ichi sikachi mapostori kambe wankati rotungu rubeteri mbira popo nsambu ya mararase kukumuka unde pakwe patika Jesu wakanaka mampostori kumutsara suhumba sindevo kwa mwaka mpata dotsi kunotara mbira sina muswe baba igaga mai waro ini ndiri jaya angazi kwa mwanya kaunda Jesu wakanaka yemeni waro ya wana pero mumba iwe rikiti vu hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua rikiti vu ndavaudza kuti muri kupisa nhasi ndakapakata makapakata ndakaremerwa amai chiri ndagara ndiri jaini azvina basa dzakawanda sei ndopakata dzimwe ndotakura nenzeve dzimwe kuisa pabvudzi dzimwe dzikuisa kumusana sudzurai chipinga chodhadhama icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndakafatima kufamba ndichatanga nemaupdates mukomba kebhi musakarisira dzimwe nyaya dzatakaita kumashure vakawanda vasikuzeredza kufamba seuyedzamira papi ndakataura nyaya muri yeZimbabwe yekwamurewa yemukadzi akaroorwa achibva mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti iyo kwa chief Njinga kubva kuHurungwe akanororwa kwa Murewa akaita 9 months aenda kumutambo wakanga uri pamba wapungwe kereke akaita semhuri akaita 9 months akadzasvika achibva pa 9 months achibva barazai inzwa iZimbabwe murume anotera nenozuro achiti ndakaenda kumba ndikashevedza hama dzangu pambaperi tivebarika tiri vana vakawanda vamwe vangu vakaramba kumira neni nokuda kwokuti mukadzi wangu asarasai kusanganisira wandakaberekwa naye ndichisvika ndikati veukama huyai veukama vakaramba kusvikira ndazoenda kurwizi nokuti ndanga ndavimbiswa kuti zairi rikasvika mangwana kunguva dzepfumbamwe risina kukurawa kana kubva pamba richaputikirwa chikonzero mukati mezai mune nyoka mune mheni plus chimwe chinhu chisingazivikane saka iye akaona takaramba akazvichengeta zvinogona kumuputikira orasikirwa nemimba orasikirwa neupenyu ichokwadi ndokubva aenda kurwizi anoti asvika kurwizi kudaro pane parwizi pakadzika paanoziva akaona ndikaisa mukati memvura umo vanhu vanotambira vanogona kukuvara ndobva aenda pasi pemuti uri pedyo nerwizi ndobva cherera kuti vachazoda kuona mangwana vanoda kutaura nezvezvemangwana anovaridza zviri izvi hama dzakaramba kusanganisa kuti wakontribute mari kana kuti sei akapedzisira ati iye ndakuchitsvaga mari yekuti mukadzi wangu aite sei aende kuchipatara apa apindura mushure mekuti mukoma kebhi makataura muchiti hatisati tanzwa kuti mukadzi uyoyo akazoitwa sei uyezve muchienda kuchipatara here nokuti anga asina mari so ari kupindura achiti veukama vakazouya nezuro vakabata vamwe 2 mari vachiti isusu tine mari iri mufoni tai kuzokubatsirai anoti iye akapindura akati veukama nguva yandanga ndakaomerwa makandirambira mukandisiya ndakadaro regai yangu nditsvage mari yakauya neveukama vaviri vachiti mari iri mufoni yanga iri mari unotaura kuti mari yakangoti iri mufoni anoti iye ndisati ndaudzwa nezvemari ndakabva ndaramba kwete nokuti nguva yanga yakaoma handina kubatsirika vamwe vaitoshevedzera kuti wako wemudumbu rimwe chete kunyange tiri pabarika chaiye haana kuya kuti tifambe uchazofamba nani ndobva aregera saka iye nezuro akaguma achiti ndawana mari kune zvimwe zvitengeswa zvandakaida kutengesa kuti ndiendese mukadzi wangu kupi kuchipatara asi nyaya yezai ringoripo paya akamboenda kunoricheka akamboenda kunoritarisa arutosvika because nguva yakataurwa yega yakakwana haazivi kuti kusvika kana kusasvika pane zvinoitika asi anoti mukutaura ndinongotaurawo kuti zviri apo chandosvikaini kusvikapo nekuti ndakaudzwa kuipa kwazvo aiwa tinotenda Zimbabwe murume uyu akagona kana kuti akakanganisa kusatambira mari yanga yaunzwa neveukama kuitira kuti abatsirikane pakuenda nemudzimai kuchipatara mushure mekuti pakutanga paida kubatsirwa vakaramba kumira naye iko zvinozva kuti kwete nguva yandienda kuti makaramba ndobvapo pane nyaya yandikataura ikulala panze muri yeZimbabwe yekuchirumhanzi 24 riponi a kune murume akabata vana magrade 2 vachibva kuchikoro ndokubva arepa 1 akakwanisa kumushandisa nzira yemuromo kuti adye zvakanga zviri mukati mokuitika regai ndikuzivise muri yeZimbabwe vanhu vakasipurisa akapfekedza munhu majezi nemaheti vana vachingonongedzera kuti ndeuyu kusvika azobatwa akazoenda mukoti aenda mukoti achibva ada kuramba nyaya dzake kusvikira atoonekwa kuti aiwa munhu ndaakaita zvinhu so paakapinda mukoti usebandi akabvadzorera kumandi rumandi achibva anzizo tamirira zuva rekuti audzwe makore ake kana auya makore eZimbabwe tichakuudzai kuti yapapi ndo pave nyaya yamunyaradzi Zimbabwe asati avikwa munyaradzi haasati achengetwa right nyaya yandakutaura pana pamuri yeZimbabwe ndeyekwa Chief Chiswiti idande kai Chief Chiswiti akusi kwenyu idande papi chaipo Chief Chiswiti idande rega ndikubata muzukuru nyaya iyi ndiye Chief Chiswiti right nyaya iri pamuri yeZimbabwe kune rufu rwakaitika rwomukarakadzi akashaikira mukati meguta reHarare
ndokusimudzwa kuendeswa kumba chikonzero mumwe nemumwe anovigirwa kwavo. Ndokubva arara mumba semutumbi kuti munhu mukuru anorara mumba vanhu vachipembera nyange zvikaita sei kana ari mukuru atonzi ngaarare mumba kusiya mumvuri wake, then vanhu rora vachichema mangwana anoda kunovigwa. Nhasi kuseni mufi uyu vanhu varara vachichema. Munozviziva kuti kana vanhu vachinge paitika rufu mumba mune chitunha munorara machemberi echikuru, yes, achimonita zviri kuitika imomo. Ndobvara asi vamuwo vanorara panze kusanganisira veukama nevamuozi ukama kuperekedzana nekuti vasunungura neparofu. Zvadaro pana mbuya vanogara muvhileji vakarara panze vasina kukwanisa kurara mukati nhasi kuseni kumapasi 7 zokusena kunoko unyoro huno vachibva vakuchifamba tereka ndinopinda mumba marara dzimwe chembere ndivamutsewo kuti varara sei. Tikutukanei saka ndiite sei tinhimurani inzwa Zimbabwe amai vane ndokumuka pava pedyo inogarara pedyo inopane chidara chimwe chekusukira vaplace pavanga varara vasumuka kudaro ndokupeta zvavakarara vari ipapo ndiye amai kumagunde hekumagunde amai kumagunde hekumagunde jekesansutu hekumagunde kufamba uko vakananga muimba hombe ine mutumbi vachingosvika padhoo kuti vanoti sitepi kupinda ndiye rikiti vadona pasina 5 minutes vanhu vanoti munhu anga atooma zvokuratidza kuti hapaisina munhu atofa. Ndokuzivisa sabhuku neutungamiri wemunzvimbo mutumbi uyu watozotakurwa uchiendeswa kumba kwavo kuti kuzochamira tinzwa kuti vari kufunga kuti munhu afa here usatoenda kumadhokutazi kana kuti zvavari kuona ndizvati munhu afa but mutumbi watakurwa werufu rwaitika pane rumwe rufu uchiendeswa kumba kwavo. Ende amai ava vanogara nemurume wavo anotorwarawo zvakare. Amai ava ndo vakatori breadwinner wokuchengeta murume uyu mumba mavo vachibva vafa. So vanhu vaenda kurufu vatakura mutumbi uyu ndokunovharira kumba kwavo vanhu vachibva dzoka kurufu vachibva siya rimwe rufu ruri kumba kwavo. Baba Isabel mungaziva kuti mudzimai uyu akura sei? Mukadzi uyu aifunza kuti ari kuma 62 to 70 years. Ndiani akonfirma kuti mudzimai uyu afa padona vadii kumhanya naye kuchipatara? Ndozvaitika kuti nozviti pavaenda kunosiya uku vanzi vamwe vanofanira kuti vamhanye but kugara nekurarama kwaamai ava vanogara nemurume wavo varipo tu. Murume wacho anotorwarawo zvakare zvekuti anotogara akavharirwa mumba akasamusiya kadaro ari kuda kutongobuda chero akashama achienda. Saka mutumbi waendeswa kumba. So tamira kuti nzveko zvinozvi pane zviri kurongwa nevakuru vari munzvimbo vachauregerere vachiti wafa kana kuti vachautakura zvakare vachiendesa kuhospital kuti dokta akwanise kunokonfirma kuti chokwadi kuti manaita sei afa. Mafungiro angu Baba Isabel ndaifunga kuti padona amai ava dai vatsvaga motikari vatoraka mutumbi wamai ava womhanya nawo kuchipatara vana chiremba ndo vaifanirwa kusvika woita sei wokonfirma kuti munhu uyu aita sei afa kukana vafenda kukana akomuka amai ava. Zvinogona kuitika izvozvo. Yes. Amen. Vangachichema vanhu kuti maitiro acho kuita sekunonzi apinde munhu atori nenguva akazviita asi dokta ndege nokwanisa kuti zvinhu zvakakanganisika izvi munhu afa. Reka timbonzwa kubva kuwadiwa vateereri 0713938538 0713938538 gogo vawiti parusape hanzi tiripo pachemuti Cape hanzi zvinenge zvasangana Baba Isabel apa miwe panochowa kukana vaendesa munhu uyu kumba achiri mupenyu iye achidaka kubatsirwa nanachiremba. Baba Isabel mukoma Ferguson paHeathcliff vari kuti yes kana munhu adona anditika torai munhu mumhanya naye kupi kuchipatara. Madhokotera vakadzidzira basa iri ndivo vanofanira kuongorora kuti munhu uyu chii chamudonedza kuti maziso edu enyama kana isadzaya pamwe munhu atori mupenyu izvozvo mhanyai naye kuchipatara kana makateera regatinzwe mumwe kuti anoti kudini ndopasvika nyaya apa amai ava vadonhera pamusuwo ava vanogona kunge vane chekuita nezverufu rwemudzimai saka vaurawa neafa here afa anozogona kuuraya mupenyu here. Iwe regai samwe regwaya iwe regai samwe regwaya happy birthday to myself asi nhasi birthday regai samwe regwaya regai anokuru here nhasi birthday rake hanzi pane ari uraya harifi rogazizi ruzhinji hanzi ngarufambire nyaya yamai wokufira parufu pane zviri kuseri ndinonzi regai samwe regwaya happy birthday to myself pane ari uraya harifi rogazizi. But it goes if I
vanenge vakabata muriyezi vamuri kati kufamba nacho rega ndikofafadza muriyezi paka Harare Glenview 3 Harare Glenview 3 chiri kuti tani ndichibva imomo ndichazoenda nyaya yepa Glenview 1 yenzvimbo dzema open spaces dzakasiyiwa dzimwe dzichinzi dzitori nezita rikunzi apa ndepakati asi iko zvinozvi pari kunzi panenge pazopiwa vamwe vanhu kusanganisira chimwe chibhorani chakatoiswa nemutungamiri wenyika ipapo pari kunzi papiwa munhu pape munhu zvakare pane noise dzimwe dzekuti mukatasakana pasocial media munotomboona machiti apo chinouraya vanhu apa pakaraapa pane vari kupanana mhosva nyaya iyi tichadzifambira nekuti ndakakumbira rusangano vamwe vakuru vemunzvimbo kusanganisa makansela tozoenda mberi nenyaya iyi babaisape musati matsudzura mati chii chaitika kupi kunenzi kuGlenview 1 Glenview 1 nzvimbo iripo yakadiswa chibhorani chakadiswa nemutungamiri wenyika mvura President Dr. Idi Nangaba anditika but iko zvinozvi pakunzi pane vanhu vakapiwa ipapo kuti vavake ipapo saka chibhorani chinofanira kubva ameno chinenge chachemunhu rikachobva chabva asi infield ndositara chichairo kwanzi infield baba saka muri kuti imini pakaenda kunocherwa chibhorani kansel yange isina kuziviswa here ndo patisingazivipo nekuti makunga hatisati taakutaura kunzi vakapa ipapo ka tichazodzoka zvakare izvozvi kune noise asi kana taenda paground todzoka alright it's okay fambira nyaya dzacho mozodzoka nayo nyaya yandiri kutaura panapa handichatabuda muGlenview okay rega ndibva ndabva mu1 ndobva ndapinda nezuro ndobva ndapinda mu3 okay muGlenview 3 kune nyaya mhuri yeZimbabwe yevagari vemunzvimbo umo vari kupopota nekuchema vachiti hatizivi kuti pamutemo zvinhu zvakamira sei nokuti pakurarama mukati menyika makararamiswa munhu 1 munhu achibva anzi akwanisi kurarama ari ega achibva asikirwa mubatsiri wake vari Adamu naEvha kureva kuti munhukadzi nemunhurume munhu ari murume mubatsiri ari munhukadzi panzvimbo yepaGlenview 3 takazoita tsvakurudzo dzekufamba nguva yemanheru neumwe utungamiri hwanenge ndinawo tasvika panzvimbo tichida kuona zviri kutaurwa izvi ndizvo here kana kuti manyepo tikaona zviri izvo chii chiri kuitika kuGlenview 3 muGlenview 3 panzvimbo yemashops nguva yemanheru pane varume vanopoda voita sevakadzi vari kutokeshwa vanotoita senge vakadzi zvokuti kana usingazivi unogona kutombotenga mbijana patimetable uzona kuti muntu uyo zvari bhozho but vanhu ava vane nzvimbo nemamwe mabhawa avanomwira zvokuti zvauraya basa revamwe vasingatozivi vari vanhu varidzi vemabhawa nokuti kunenge kune vashandi nzvimbo dziri kunyanya kutambira vanhu ava vakawanda vamwe varume havachitambiri imomo nokuti havasi kunzwisa chinangwa chevanhu ava kuti ndechei tobva ipapo pane vakadzi zvakare namba yevakadzi vakawanda iri kuwanika zvakare vanotori vakadzi vanodanana zvakare vari vakadzi vega vega asi ukavatenderera manheru mazita vanenge vachishevedzana havaziriwo mazita amunoziva masikati kana vari kudzimba dzavo so vakawanda vari kubvunza kuti haisi mhosva here zvokuti murume anopoda manheru achinogara achizvita senge mukadzi zvakare achinomira achitamba nomwe mukadzi vachiita nabhebi dedi asi vari vakadzi vese but pazvakawandira panzvimbo iyi zviri kuitika usiku masikati munovaona vanhu ava vari vanhu kwavo asi manheru vanenge vavakamira sezvizvi okay ngatidzokereika panyaya yevarume vari kupoda vobva vamira patouchline vari kusvika ipapo vachitorwa nani no varume vari kutora zvinhu izvozvo vatombotamba navo vozoona kuti no varume ndo vari kuendaka vachitamba nevamwe varume vachifunga kuti madzimai wozoona kuti aiwa murume uyu ivo varume vari kuzviita ava vari kupoda wobva vaenda kunomira patouchline vachiita kunge madzimai vari kufunga kuti kana vakatorwa nomwe murume vachandozviita sei patisingazivi papo kuti vari kumbozviita sei nokuti vanhu vakutochiva dzimwe dzenguva matsotsere vanenge vachifunga pamwe ndakechwa kana waenda mberi vozonokutsvaga zvaunokuita ikoko asi izvozvo zvoga zvokuzviita mukadzi iwe uri murume pamutemo unoti kudii baba Isabel muri kuti imi makakwanisa kutenderera mukasvika kuGlenview 3 mukavaona varipo sei musina kutaura navo papa zvatakakwanisa kuita izvozvo
ndezvekuti vacho vakatidana kuti vaende panzvimbo ndo vataitungamidza kumberi vachienda kutaura nevanhu uchitonza kuti mataurira kuti vanhu ava ichi tori chimungu ichi. Baba Isabel, andini makaita here kutorwa kwenhau? Yes. Investigative journalism. Eka. Maifana kutosvika ipapo. Anditi mobvisa kuti how much is it? Papa, papa ndakakwanisa izvi ndakazviita wani. Panozi pachipa ndakazviita gore remukoma. Pamutoko panozi pachipa. Aiwa, tisikutaura zvepashure. Tiri kutaura zvanezuro. Mosvika kuti imariko. Obvozwa kuti ndi $5. Yes. Okay, kuti saka toenda kupi? Anditika. Yes, mozouya pano makutaurira mhuri yeZimbabwe mafambiro amakaita. Right, zvakaitika mukoma KB ndine munhu wandinaye. Okay. Asvika ta munhu wake ndobvanzi $7. Abvanzi $7 ndobva yadzoka pa $5. Okay. Vakutofamba kuti vakuita nyaya dzawo. Munhu watakati naye kwakuzokwazisa munhu hausi nengirewo. Munhu ndobva pa achibvatiza. Saka yake ndakaita gore riya mukoma KB pamakaha pane vana vadike magrade 7 aivharirwa mumba ndikasvika ndikatobhadharawo muimba iya yaiti imba imwe chete yaidivhaidwa kuita 7 rooms but iri imba muri mudhuri umwe chete uri room imwe chete ndikasvikawo ndikabvisa 1 ndikapinda mukati ndichida kuona zvirimo waiona kuti apa pari kuitwa basa apa pari kuitwa basa apa pari kuitwa basa apa pari kuitwa basa tikasvika zvaura panapa ndapinda mukati ndakasita foni yangu paringtone ndobva ndaridza foni ndabhadzira mari yangu ndichiona kuti afoni yaringa vamwe wangu akuenda waita lakutosangana ndenda kuona ndenda sei maona ndaona. Saka munhu uyu akatorwa patouchline achizvita mudzimai ari murume achibva azozikana ndobva azotiza atosvika pamota ndobva atozvitiza. So munhu wandanga ndinaye akanonoka kufunga chaida chiri ndikusvika nemunhu patiri kuti muone zvinoitika. Papa akalaitwa nemalaiti vanoonera shungu dzekuti ndira kunodzura chibebi changu amene zvako vanenge vakawanda sei? No, so vatakazoratidzwa nezuro takaratidzwa 3 but watakasvika panzvimbo i1 anova ndiye akazotiza mumwe mese patanga takufamba atina kusangana nevamwe hatizivi kuti vanozivana here zvekuti vangatorova kodhi yekuti pane zviri kuitika. Kiki plus 263 ndinonzi Meke Fraide paMozambique. Akachibata vakambosvika kuGlenview 3 vakambosangana nazvo. Tiudzei paWhatsApp channel yedu kuti chii chakaitika kana kuti kubva kumashure zvii zvamaiziva zviripo ipapo nokuti nyaya yaisiya nhasi nokuti kana ndiri murume ndikasvika ndikatsvaga mudzimai ndinenge chida kunofadzana naye ichokwadi ko ndikasvika ndikaona ari murume zvinopera zvakanaka here ikoko. Avaiwe rega azi kudini kona Owen chidamba kudomboshava. Baba Isabel vabatwe chibharo zvavo. Ngase ndinonzi Owen chidamba padomboshava. Kwai kudina Owen azi kiki Baba Isabel vabatwe chibharo zvavo. aiwona kadina utukamiro vasona ndakasimba ipapo. Clayton Zulu kumadziwe kurapi Ngora kanyemba udza bosho Ngora andimutse katatu Clayton Zulu. Rigidi Vuru. South Africa iri kutirova 3-0 chaiyo kanyemba na bosho ndinonzi Susan Luskwani pa Highlands. Sapatina kuja kwa varume vega. Susan Luskwani iwe. Aveno kuMount Darwin museve wade anzi museve wange wada nyama asi wazogamwa nemuti ndokuwira pasi kutongononga kana usisagadzirike urasazve ndi baba ropa chikanga 1 mutare vari kutaura kache mudzimai adondera pa museve unozobaya. Zimbabwe hai bosho na bonzo ndiri kukumbira ka munditire ka happy birthday to my lovely mamu Miriam Samuel. I wish her many more blessed years to come. Baba Isabel Miriam Samuel ani birthday nazi chimbo warovera itinzwe
icho kwaderekatiko kuti happy birthday makura muri pachibudi sezvo nyensi areva kuti amai vake vanochibata saka happy birthday inofana kuimbirwa pachibuti andirika rega ndingoti iso chichisikwa chemapostorika wanikatirwa tungu ruve tirimbira popo nzambo yamararaseka kumuka unde pakwepatika undezwakanaka mampastorika mutsara suhumba sindevo kwamumakampatadotsi kunotarambira china muswe babaigagama waroi ini ndiri jaya angadzikwanganyakaunda jesu wakanaka yemeniwo varoi avana pero mumba iwe rikiti vu. Happy birthday Miriam Samuel, mulungu akutimizireni kamanango makore yarawandisa. Yes, amai awo vafira panhamo iyo vanga vane chokuita nemufi anga akaunganirwa komumba vange vakunotsvagei iwo vamboraraka panze right. Kiki KB na Bozo plus 263 inono ndinonzi mainyasha ndiri pachisipiti hanzi plus 263 inono ndinonzi mainyasha ndiri pachisipiti pariseko pachisipiti nhasi inono inonaka idondo kwanzi nasabhuku karamba okay passport sabhuku vanozikanwa zvikanzi yeso varume paGlenview 3 dai paine kana zvinyadzo zvanzvimbo yavo kwanzi musvike ne runonzi richiko chiriri uriri yes kwanzi mongosvika vokugwaya ipapo asabhuka rapo panomhanya munhu auzipo kukweya chiriri kwamwaita mhepo ikoko zvapako tiudzei vakambosangana nazvo zvepaGlenview 3 chii chakaitika waenda uchifunga kuti uri kutsvaga kamudzimai wekufadzana naye wobva wazoona kuti murume chii chakanoitika ikoko famba inesu kunyange usina kumbotsvaga kana muchizviona zvamuri kuziva tiudzeiwo chirongwa chine bhosho ngora segment tiri kuchikoserwa neCaptain Ginger Wise chudzurai chimwe baba Isabel icho kwadi yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tsakaitika matimana wose nyika ino paka Harare Hopley handiri hasi munzambada tirove pakadzikadzika handiri munzambada tirove pakadzikadzika simunzambada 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 pakadzikadzika simunzambada pakadzikadzika hati reporting to the angel reporting to the mukufamba kwatinenge tichiita mweya mutsvanenge uripo baba Isabel kana warurama Jehovha vanoti kudiko padengatsve munoziva kuti kudziva remukaka ndiko kunese saka padengatsve akatanga kupinda mandianiko ivi pandakatevera ndiani akatevera Nicodemus ukauya kanyemba ndiani akauya Leviticus vakapedzeserani padengatsve Mother Mary piorota Roman sipaini vatapitani pro afana tusipekeshera mturaimam jumanja vakachiwemba kibinikia sipiniti horomai denyero shiwiri binivo wokochwepta sipiniti horomai denyero shi akioroshi airi rigiti chakamira seiko chemuharare Zimbabwe yes rega ndingoti happy birthday kumwana waRebecca Foster anoitwa Blessed Kunashe 15 years 13 makore ekuberekwa ari pambare pamajobek apa mwana waRebecca Foster pamwechete nagogo wake vanonzi Madhara kwanzi takachibata chimuti tinenge chipamba nacho tinovimba kuti mwana wedu achakura nehunhu achibata chimuti sezva chiricho haiwa muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yepaHope Lab yes pane varume vaviri vawirirana mafriends bandi neBrugwa zvadaro vari mukati mekuwirirana vakawirirana kuti kudini
ishamwari neshamwari. Okay, vanofambidzana. Okay. So vanogara munzvimbo imwe chete. Umwe muprofita, umwe ane mukanda wokuwana zvimwe zviwanikwa zvaanogona kuwana mukati menzvimbo. Right, umwe wacho ndimadzibaba muprofita. Okay. Ari mafriends. So muprofita paari kugara pambapa akakwanisa kupa wana nekuda kwa bhuru wake shamwari yake inoona zviwanikwa. Right. Kanzi shamwari yangu aungangogarika chinonzi ukama unosadziswa nekuti nokuzvikazve. Yes. Chiwana wapa sizvo ndichiwana pa achibva mupa ioneka chimboide stand ndivatanga kugara nemukadzi wake. Okay, nemhuri yake. Rimwe zuva uyo anowana zviwanikwa uyu ndobva anzwa rufu, ndobva ati kuna bhuru wake, wanzwa here chamari kuitika rufu munharaunda iyo. saka toda kunorara kupi? Kurufu. Zvikanzi manje kwandiri kubva chamari handina zvinodziya. Zvikanzi uri papi? Chidarika nekumba kwangu unopiwa bhachi ramaisabel. Toenda kumariro. Zvikanzi alright, uye adaro uyo ari kunzwa agara time haufa shamari. Zvikanzi aiwa ndatozoenda kumba kwangu unotsvaka chikafu plus nokuzotsvaga zvimwe zvinoenderanawo nenika. Ndokwandazoenda uye achibva angoti okay regai ndiende pa10 pangu. Achinosvika ku10 kwake kunoti dhobha kudaiso mbedroom ari kuona gumi rakadyawa vanhu vari busy kuita chivi. Shamwari yake Shamwari nemukadzi wake. muri kuti shamwari iyi yakafonerwa kane murume uyu ndiye muprofita. Ezvo abva aenda kumba ikoko paasvika achitaura nyaya yebhachi vatoronga nokubatanidza dzikatokwana nokutopedza kuita basa. Shamwari ichisvika ichivhura dho ichiona vanotori maresearch kuchii chiugana dzinyisira mamba kwachii chako alright shamwari chataura nyaya yedu mangwana enda kumba kwako. Ndobva aenda kumba. Aenda kumba idzi dzakazoendera kumariro. Muchaitekere unonochema umwe uchichemawo aungachema umwe uchichemawo. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Rikiti vu. So pakasvika chiona shamwari yake nemudzimai gumi rakaja vaviri. Akaita sei murume uyu? Pakabuda maoko kuti blazi vadzorera zviiteka urumba memunhu blazi urobata ukadzwe munhu ndiwe. Right. So wakati okay isu chataura nyori mangwana chira vaenda kurufu basa mangwana shasha iye yokubata mukadzi wayo iye ndobva yatora boys dzaro ikati hawa ndoda kunodisciplina munhu hande ndokuenda kumba muprofita akanga atoona kuti mangwana apa budi chakadaka ndobva asvikirwa pa10 asvika pa10 ndobva ona pane mukadzi mainengi tauyawo panapa baba vari kupinza baba hapo zvikanzi vakanga mbenge vakakudza here kuti ndozoreka kabata kwamba kwangu nemudzimai wangu. Zvikanzi munyeba muri kuviga murume pinda imba vakomana tarisai munhu nepasi pemubhedha vari kunotarisa pasi pemubhedha kudai so vari kuona mune zibhafu riripo riri pasi pemubhedha. Zvikanzi munhu anogona kunga ari muzibhafu bvisai zibhafu donzai bhafu zibhafu rabuda kunodai so mubhafu vari kuona mubhafu mukoba KB mune kamba 3 dzirimo masikamba mahombe aya menyu dzirimo imomo nekahuku kweke musuu kumuprofita aka ndofunga kamba idzi ndodziya dzinoda dzichibatwa mumamisha munenge manzi pano pane kamba pa pane chidhoma pa right uya ndobva abereka kamba dze ndobva dziuraya ndobva zvipisa. Zvino muprofita uyu paakaita basa iri ndopanga pati uyowo mai vake vai kuzoona mwana wavo. Amai vacho zvikanzi mwana wangu unganinyadzise shonga ndishedze kuno kuya kuzoona mabasa ako akadai. So pastand apa akapiwa nemunhu wakatorera mukadzi. Mukadzi wacho banza amai tiri kukumbira mubuditse zvinhu zvenyu zvese murongedza mubude muri munyu kana atiza mumuudze kuti aiwa vakakupai pekugara vati vakuda pai pekugara pavo izvozvo vakabuda pamba vakaenda kune imwe nzvimbo kwavari kutsvaga mari kuti vatakure zvinhu. Naipapa Isabel
ko Samuel iyi yaiudza mudzimai womuprofita kuti bvai panapa assistant yacho haina mapepa akakwana. Ufunga wangangopiwa unzi mbosanochegera. Amaiwe 0713938538 0713938538 Zimbabwe inono 12 minutes past 11 lekedzani kati makagurisa tiri kubwerera tsopanopa ona zviri kungoita hanzi kudiniko KB na Bozho icho cheHopely Mau 1 ndinonzi Sifelani Zivanai ndiri paKuala Park sapatina kudyiwa hanzi kwemudzimai weShamwari nemuprofita zvakaoma hanzi kuitika kwezvimwe kuonekwa kwekamba mudhishi zvakaoma hazvo kanyemba naBozho ndimaisheli paEpworth pademo apo moresa vese vatsigiri veNational FM so kamba nekahuku aka zvaitei pasi pembedha panonetsa kuziva kuti zvaitei. Ameno Zimbabwe but baba Isabel toda kungopaka kutenda kumurume anova iye akawanikidza mudzimai ane shamwari mushure mekunge amudza akakuti enda unopiwa kajaketi tiende kurufu kumba kwangu akakwanisa kakudza shamwari kuti chimboenda kumba kwako ndichauzokuona mangwana kwachena. Pakaoma baba Isabel kubata nomukadzi kumbomuti mbompa nguva chimboenda kumba akazvidzora akazvibata pakaipa but still takagumira parodhi paakazodzoka netimu apa dai akazobona aripo. Isu hatikurudzire zvakadi kuti utonge wega hatikurudzire zvakadi nokuti unorova munhu ari kuzvirwarira bo achibvaita sei zi ndiwo wane mhosva woita sei wauraya munhu saka kana wakanganisirwa enda kumatare edzimhosva woita sei mugadziriswa. Chete inyaya yakareba tikada kutsvaga mukoma KB nguva shoma yekungonzi ende unopiwa jaketi pangatooneke nguva yekutodanana kupfimbana kudanana nokutoita zvisina basa saka vagara vachitowirirana maybe kuwirirana kwaita mafriends ka pane zvaitwa nepasi ichokwadi right weekend yasvika nhasi maorezi ari kutamba nzvimbo chete yokuenda iPremier Bet zviri sei Bozho ari Bozho kuti tichaona makuerere kunjari kwaBulawayo. Okay. So andisi kunzwai totanga kutapudzirwa vamwe atonisa vana mai apa nozati akanyemba zvimwe zvingoita marare vakomana makanyanya harare yakanyanya harare ngati nyari vakomana aya saka poitwa sei manje aiwa muryebha vangatomboya kuisa vanhu vakaonekariire yakavabata padhuzi yaizvo vanhu vanovatarisa okay vanenge kuenda kumasvairira vanhu itori bhesi ravo ritori bhesi saka ngaatine vanhu vagarirwe vabatwe chiguru zvekupera tachiri vadhiri azitowawanda kana zvonge nhamba yavachiri vashoma but kunamo vachazvina manje itori zviutoite saka mukoma tichaona mapinda zvenyu muHarare maenda kuGlenview kuya mati arega nditsvage kamudzimai wokuti ndimbofara naye moona mawirirana mosvika kuyaona uri mobva maona ari murume munoita sei? aiyo ndototanga tasagadzwara chekuziva nditambire ikoko mari ringatorwa kudhara watomuzwa doro rako kudhara watenga doro wapera mari unoziva uchagodiro gomurove tongetega kusvika yangu vedu wei nguva ndezoita shanje dai ndazokupa icho parushinga chemurume akaenda kuita mwedzi akanotenga mota akadzoka nemota achisvika pamba haana kwanisa kubuda mumota akakwanisa 2 hours akagara mumota akazonzwa vhiri rakuponja ndo pakabuda achipinda mumba ndokupinda zvachose vanhu vachipinda mumba rikuona munhu akatorara ari kutorwara pakatsvagwa vabatsiri vatatu kusvika wechi4 azoti taura zvawakaita iwewe zviri mumota mako vachinopinda mumota vakaona mune mushonga uripo uri pasi pesiti muine foto remwana wake ane 4 months afa zvakawanda muri yeZimbabwe ngatisangane muswemande vachada kutibata unotibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa muchineripi chidziva the illegal structure po
po rikiti vo. Hello pa National FM. Ibi. Makadiko. Lokora zvinge zvasangana. Zvinenge zvasangana. Amba yasangana nedemo. Sei muri kudaro? Mupindu mwechowa. Amai we, abva yakata nhare fona imukoma titaure tese. Sorry kana iri network. Hello pa National FM. Halo mamukase mukoma kanyemba. Tamuka mamuka sei? Tamuka ndi Ferguson pa Heathcliff. Ferguson pari seiko pa Heathcliff. Mushe. Unoona nyaya inoitika padona munhu kafa. Vanhu havaifanira kumhanya kuchipatara asi mazuva anozoonesa paukama kuti vazoita zvindi zvekumusiya mumba. Saka asi kungoti vanhu venyama asi pakaita kaproblem tofanira kutanga kutsvaga chipatara. Takazotsvagawo zvimwe zvekuti anomuka edu pachibhoyi asi tofanira kutanga taziva kuti munhu aenda kuchipatara chitsvaga zvinhu paukama. Chokwadi mukoma. Aiwa ndatenda zvangu. Ite paita munango pantedwe. Yes. Halo, mamukase. Muri seiko mukoma wangu? Ndiri pangu munhu asvira ipapo ndiye atouraya munhu ari pamba ipapo. Kupa asati afa? Ndiri kunyatsotaura chokwadi semunhu mukuru anotungamira vanhu sabhuku wazvarimaka kwamurombedzi. Ndisabhuku anava? Sifasi mukutuma wazvarimaka. Kwamurombedzi? Pamurombedzi padzikona chifirawo. Tinotenda. Saka muri kuti amaya wadona pamusuwo wabva watofarika kana kuti wapenyu? Bandimati vafa. Saka kufa kwavaitwa pavadonha ipapo vanga vakuda kuenda mumba mune munhu wavauraya. Yes. Ndati tatenda. Uche nthawe ziri kufamba Aleki Gweja tibatsire tinzwe. Ya inini chekambe icho maprofita efeki ngarowe ndizvakatoita boizvo zvezvo. Kurowa. Iya, bosi vari kukanganisa nyika zvi. Aiwa atikurudzireka kuisa mutemo mumaoko edu. Aiwa anongorowa zvokuranga azorowe bapo kutoti ko ukazoti go munhu uchiti uri kuranga obva adona obva afa. Aiwa muzva zvinorwadza kuti iwe unongoita matambudziko hobho uchirwara muwano achifa munhu akuya nezvikamba sangari zvifeki. Ya ndiri kunzwisisa asi isu senhepfenyuro tiri kuti kana wakanganisiwa ndosaka kune matare edzimhosva. Ya ndizvozvo aiwa papanda panzwe vanoenda kumadzitare ndinoda kubata icho cheawo vari kuita ngochani varume nevakadzi vari kudi kuzviita masikati. Vari kutoona kuti vanoonekwa nevanhu vanotitoba unobva wabatwa dzingiri vachibatwa. Saka matsotsi ari kuita nzira yekupota vachibira vanhu paunenge wakechiwa peubira munhu mari kuti vanogona kuzokubira kana watorwa. Ndo nyaya iri kutoitika ipapo vanogona kubira. Ndingaziva kuti muridzi ibhava handiti? Vanenge vakatomira panze. Wachitira panze. Vanenge vari panze. Vari kutonyangadza pabhawa pamunhu zvekuti muridzi webhawa auda kutosvibisa ngaaripota mapurisa ndozvikitika pabhizinesi rangu. Kana yaripota udaroka zvinobva zvafamba zvakanaka. Aiwa tinotenda 5 chete Gweja. Ndopedzisira nomukadzi uyo mukadzi akadonha wega ndiye munhu akarova go back to sender ndiye munhu akauraya. Saka go back to sender iyoyo. But kana munhu akadonha pachivanze amumutorere muchimumhanyisa kuchipatara kuitira kuti vana chiremba madhokotera womutarisa. Ya procedure sure mazuva nechinotanga chipatara. Muzoita zvimwe zvezvo zvamuda kuita chipatara first. Ndizvozvo. Asi vanhu munezvavakana kana vakakuenga nyakazvigwa vanangoti zvise zvikadaro zvirepa. Tinotenda.